Ziggy, Ziggy, Tiddy, Rimbiwa, Ziggy, Duda, my. Wacha misa, my comrades, Rim Soj, Timmy President, tunawimba nimi wacha misa, Timmy President, and then Timmy President, Sino Tamiri Ragua, and you know, Yaku Kwan, Tindu Kena, Sino Chi at Torich Tanda. Muyamutseva na waende kukena. Waura ya nika, unangapa waura ya nika. Unangapa watura ya nika, unangapa waura ya nika. Kwa waura ya nika, unangapa waura ya nika. Kwa watura ya nika, unangapa. Daenda pula wayo, nanga bawa ura yani, nanga guanda enda masingu, nanga bawa dura irani, guanda enda kubiriji, nanga bawa dura irani, bawa ura yani, nanga bawa ura yani. Unanga kwa watura iranyika, waura ya nyika. Mapureza msaita tiki-tiki ni vanu, pundiri nenzara. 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 Mapureza msaita tiki-tiki. Pundiri nenzara, mapureza msaita tiki-tiki ni vanu. Pundiri nenzara, mapureza msaita tiki-tiki vanu. Zigiri nenzara, mapureza msaita tiki-tiki ni vanu. Zigira nenzara, mapureza msaita tiki-tiki ni vanu. Zigiri nenzara, mapureza msaita tiki-tiki ni vanu. Zigiri nenzara, mapureza msaita tiki-tiki ni vanu. Nenzara, mapureza msaita tiki-tiki ni vanu. Zigiri nenzara, mapureza msaita tiki-tiki ni vanu. Ziggy kwete atede zvekubiwa Ziggy toda mayusa. Ziggy kwete atede zvekubiwa Ziggy toda mayusa. Ziggy kwete atede zvekubiwa Ziggy toda mayusa. Mayusa uya anga uya seku agavharirwa. Mayusa uya anga uya seku agavharirwa. Yaku kwana, tindi ukena. Zino chui ya titore chitanda. Muyamutseva na waende kukena. Macha misa ndimishe. Timima katuma. Iswa sura mbiki. Takamiri na masoja ini. Atipi, tuna matira imi. Uya msumungule wana wa Zimbabwe. Uya tindi, pindi mstate house. Zvikitevera kuomerwa kwaita ruzhinji muZimbabwe neupenyu nekuda kwekushaiwa chokubata zvikitevera kana kubudikidza nekushaiwa mabasa nekuoma kwakaita ikonomi esona, ndofunga tese takamboona kuti this year early of it vanhu vazhinji vakayambirwa kuti kana ukange uchishoropodza uye ukabatwa uri kudivi nevamwe vanoshoropodza mutungamiri wenyika unenge uchipihwa mutongo wako, asi unosanganisira kuseva a jail term. But unfortunately tave kuona kuti
Smith ave kutaura zvavanoda regarding nechimiro chiri muZimbabwe to an extent yekuti tazoona another security guy anonzi iye Ezekiel Shiradza, a 35 year old man, a security guard kuBeit Bridge, uyo akazosungwa akabatwa nemhosva yekunzi akange achichera utungamiriri, especially anga achitaura iye kuti vamunangagwa nyika haina kumira zvakanaka since mainda pachigaro maturaira nyika. Titarisewo isusu mayouth Izigi zvakare anga achibata the new currency yakaintroduswa iyo iri kunzi iri backuped negold. Zvakare tinongoona kuti currency iyi iri kukurudzirwa zvakanyanya navice president vachiwenga vachiti let us protect this new currency. Asi taona kuti this man agather his courage kuti ataure mashoko angari pamwoyo pake. Asi tazoshambisa vakawanda nechekuti judge vanga vachitonga nyaya iyi vamubudisa with bail. Vakawanda vanga vachiti sekutaurwa kwazvakamboita kana kuyambirwa kwakamboitwa vanhu kunzi iko zvinezvi ukabatwa uchinyomba mukuru wenyika unopiwa makore akati kuti muprison, unopiwa makore akati kuti nekuda kwokuti unenga uchitotyora mutemo. But izvezvi izvi zvaitwa nemurume uyu zvashamisa vanhu vakawanda nekuda kwokuti abudiswa with bail Beit Bridge. Asi zvisimei toda kuti muzvinzwiro umega mashoko anga achitaurwa iwo naEmmanuel Shiradza naEzekiel Shiradza muzonza zvamunofunga mucomment section nokuda kuti vazhinji vanga vachiti what he is saying is that ari kutaura the current situation iri munyika zvinhu hazvina kumirira munhu wese zvakanaka. Unfortunately ari kutotaura iye kuti dai mationawo magadzirisa pakati pakati, but the way yaari kutaura nayo is totally unrespectful, is totally disrespectful when it comes kumukuru wenyika. Asi vakawanda vanga vachitivo though hake zvaari kutaura zvine chokwadi mukati, but kuzvirekodha achizviisa pachena kudaro anogonakisa upenyu hwakwe panjodzi. Vakawandawo ndovazotaenda pakudei waitoda kupinda panjodzi wakatopinda at this point nekuda kwokuti iko zvine zvaareleswa with bail. Ndinoti muzinoonera umega pa this video muzonzwa zvamunofunga mucomment section. Asi kana tiri first time go to be here, kusubscribe mahara for more information for more updates. Till next time, enjoy the video. Vauraya nyika unangagwa, vauraya nyika unangagwa, vaturaira nyika unangagwa, vauraya nyika kagwa, vauraya nyika unangagwa, vauraya nyika kagwa, vaturaira nyika unangagwa, vauraya nyika kagwa, vauraya nyika ino unangagwa, vauraya nyika kagwa, ndafamba kuze kuze unangagwa, vaturaira nyika unangagwa, ndaenda Bulawayo unangagwa, vauraya nyika unangagwa, ndaenda Masvingo unangagwa, vaturaira nyika kagwa, ndaenda kuBiriji unangagwa, vaturaira nyika kagwa, vauraya nyika unangagwa, mauraya nyika unangagwa, vaturaira nyika vauraya nyika. Mapureza musaita tikitiki nevanhu bundi rine nzara, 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 mapureza musaita tikitiki bundi rine nzara, mapureza musaita tikitiki nevanhu bundi rine nzara, mapureza musaita tikitiki vanhu. Zigi rine nzara, mapureza musaita tikitiki nevanhu zigi rine nzara, mapureza musaita tikitiki nevanhu
Zigiri nenzara maburiza mzaita teg teg nivanu. Zigiri nenzara maburiza mzaita teg teg nivanu. Nenzara maburiza mzaita teg teg nivanu. Zigiri atigi rebubiwa zigituda mai. Wacha misa. Well, comrades. Uri musoja ndimi president tinovimba nemi wachamisa ndimi president ende ndimi president zvinotamirira guva yenyu zvino yakukwana tinde kukena zvino chiuya titore chitanda muyamutse vana vaende kukena vachamisa ndimishe ndimi makatumwa izvo hazvirambiki takamirira masoja enyu atipi tuna matiraimi uya msunungure vana veZimbabwe uya tiinde pinde mstate house vachamisa tamirira imi uya enyu yakwana zvino takamirira hatina kwataenda hatisi kuduki takamirira imi tinoziva ndimi muyambusi ndimi muchasunungura vana vevana vedu pamwe chete nesu saka vachamisa tinoimba nemi tinokumbira simbai sikusimba kwamakaita tipinde mukena musaneteswe newe nyama sariga satana achitenderera mberi kwenyu mirai pachinamato chenyu chaicho chekuyambusa vana vaende kukena toda kudya uchine mukaka zvinonaka mauya vachamisa kusunungura vana veZimbabwe tinozviziva muri kuronga mvuto yekusunungura nyika zvishuwa takamirira tinongozva pamunongoti handei totoenda takamirira imi vachamisa. Ini ndimi soja, ndimi mkuru, president, wama president. Tovimba ni mwachamisa.